pane paZim News Live. Nasi tambozama kuti timboti nemasubscribers edu nemaviewers edu timbosangana pa live stream timbonyatsokona mukana kuti tikwanise kudiscussa nawo iri kunetsa munyika medu munyika yeZimbabwe nawo ye-violation of human rights nenawo yekutogwa kwe-the election vote inawo iri kushungurudza vanhu yaita kuti union ye-interparliamentary isvike munyika yeZimbabwe. Vanhu havasonyatsi kunzwisisa notoziva kuti vanhu vanga valuza hope, especially pakutanga panhau yeSADC. Vanhu vakaluza confidence panhau yeSADC vachiti aiwa SADC nyange zvayakaita siyo muripoti, but they are taking long than we are expecting. Tingadei aiwa takatoitwa re-election kana fresh election vanhu vobva pesa valuza hope, and then izvezvi IPU yakapindura nyika yeZimbabwe. I know some of the people vakatongoti ameno IPU iri kuita nezve, asi nhasi ndamboti mboya timbokuvhurirai timbokupai chapter the full vision and the full details the interparliamentary union, the world's most union inovhaliwa inozikanwa kuti kana parliamentary union yasvika zvese zvanenge yadhimanda zvanenge yadeclare ndezvechokwadi zvinofanira kutoexecutiwa accordingly. Saka panapa IPU yakapinda munyika medu munyika yeZimbabwe last week. IPU yapinda muZimbabwe last week. Takaona kuti the very person akatanga kunota watakaona isusu ndiPromise Mkwananzi ndiye akatanga kupublisha on Sunday, ndobva asvika ndobva apublisha pa social media handle yake yeX. Akasvika akanyora akati International Parliament deploys team to investigate CCC recalls at Honorable Scala. Saka tikuona kuti the two main ideas dziri kufambirwa ne-interparliamentary union inawu ye-human right violation nema-recalls ema-CCC MPs nema-senate nema-councillors akarekolewa from parliament nekuda kwe-the ruling party vachida kuatena the 2/3 majority vachishandisa sengezo chabangu. Saka ndo nawu yakanyanya kufambirwa ne-this union inonzi interparliamentary union. Saka Promise Mkwananzi anoendera mberi akataura akati in light of the Citizen Coalition for Change, the decision to intensify the unlawful recalls of its 23 MPs and senators, as well as unjust and prolonged pre-trial detention of Honorable Job Scala, these two cases took prominence on the agenda during the latest session of the Inter-Parliamentary Union IPU in Luanda, Angola. The IPU, being the highest parliamentary body globally, addressed these pressing issues as key focal points. Ndo nawo dzinodzitogwa naPromise Mkwananzi last week. I know kuti vanhu vazhinji havana kumboreacta, vanhu vaingoti ameno vachingozvitora light, asi pakazorwa investigation netimu reZVAITWA takaona kuti ZVAITWA ndo yakanyanya kupublisha nhau dzemafindings kana madeductions akaitiwa nevanhu veIPU vapinda munyika medu munyika yeZimbabwe. Saka taona kuti vanhu veIPU vapinda munyika yeZimbabwe pane zvavakauya mafindings avakawana avakataura. Saka takaona kuti the ZVAITWA munoriziva common newspaper rinozikamwa kuti aiwa nhau dzipi nedzipi dzinoitika munyika yeZimbabwe ZVAITWA inenge yatoaccount for it yatopublisha. Vanonyora vachiti the world's most authoritative union of parliaments, the IPU parliament, has ruled against the Speaker of Parliament of Zimbabwe, Jacob Mdenda, over his rejection of Nelson Chamisa following an exclusive ZVAITWA investigation that caught on camera Mr. TSHABANGU and exposed him as ZANU-PF imposter. Saka vapinda vakabva vatona kuti aiwa TSHABANGU is a ZANU-PF imposter. Ameno kuti angagara ari mubato reCCC here kana kuti akangobva from outside, from another party kana from ZANU-PF ndobva auya nobva zvipachigaro muCCC achisvika nobva zvipachigaro chaSecretary General nokuti anozviti ndini interim Secretary General webato reCitizen Coalition for Change. Sezvamunoziva kuti ndiye anga override maduties, ndiye anga override mapowers President Nelson Chamisa. Zvosvika vaNelson Chamisa vati bato racho ndakurisiya nekuda kwokuti handisina simba rikaenda kumacourts munhu anoita madecision ake vobva vamuhwinisa. Saka vakabva vasvika vakaona mafindings ekuti the main findings of the IPU committee's ruling in support of Nelson Chamisa's presidency over the CCC against TSHABANGU's allegations involves several key decisions as follows. Number one, the Committee on Human Rights has criticized the recall procedures used by Zimbabwean parliamentary authorities, which allowed political parties to revoke the mandates
of parliamentarians. This process was deemed contrary to the principles of a free representational mandate and freedom of expression. Ndozvakati aiwa the vote yevanhu yakavhayolatewa nevanhu vaifanira kunomirira the Zimbabwe vanga vavhotegwa muparliament vakasvika vanorikolewa zvakaita kuti paonekwa kuti aiwa vanhu havana a free right to vote. Number 2, vanhu vachiti it questioned the legitimacy of the communication from Sengezo Chabangu, who claimed to be the interim secretary general of the CCC and requested the recall of CCC members. The committee was concerned that this letter was accepted without proper verification and despite being contrary to an earlier legitimate communication from Nelson Chamisa. Saka zvavati vachiti aiwa Sengezo Chabangu angosvika netsamba yake ndobva asvika achingoti aiwa vakomana ava vakapinda muparliament ndikufanira kuvarikola, asi vana Jacob Mudenda vaifanira kuacta wise ngoti munhu uyu historically ndicho chigaro chake here, agara ari mubato reCCC here, akaelectwa nevanhu here, ndipo ndiye muridzi wechigaro here. Notoona kuti Sengezo Chabangu andonzi self imposed, ndiye akazvigadza pachigaro, obva asvika netsamba Jacob Mudenda obva angoibvuma, obva atongoti tsamba iyi ndeyechokwadi. Saka ndo zvaari kukritisaidziwa zvinzi aiwa aifanira kurova a thorough investigation and a proper feasibility kuti aone kuti munhu uyu ari legit here. And then toona kuti finding yechi3, the committee was dismayed that recalled parliamentarians were barred from participating in by-elections and highlighted the need for parliamentary and constitutional reforms in Zimbabwe to prevent such scenarios in the future. Vakauya vakakomplaina vakati aiwa vanhu vakarikolewa ava vabva kunorikolewa vanhu vakakontesta ma2023 on 23 August vakawina obva vabviswa muparliament, and then those very people ndobva vanzi hamusi kukwanisa kuparticipata mumaby elections. Ndo mamwe question marks akasuspected how come sei izvi zvinhu zvichingoitika. Vanoendera mberi vachiti the IPU committee expressed dismay at and condemned the actions of Speaker of the Zimbabwean Parliament Jacob Mudenda for ignoring Nelson Chamisa's presidency of the CCC. The committee criticized Mudenda for accepting a contested letter from Sengezo Chabangu without verifying its legitimacy and despite having received an official communication from Chamisa asserting his role as the president of the CCC. This oversight led to the recall of CCC members, which the committee found to be unjust and not in line with the democratic principles. Saka into yanga iri the core chache kuti aiwa Jacob Mudenda akaginwa Nelson Chamisa. Nelson Chamisa akanyorera tsamba zvanzi no vanhu vese ava vamuri kuda kurikola vakafollowa through inini, so there is no way yamukati mungavabvisa muparliament those vanhu vakaelectwa nevanhu vakapinda muparliament. And then Jacob Mudenda ndobva asvika mubva ignore tsamba yeNelson Chamisa, ndobva amuignore akati aiwa ini ndoteerera secretary general. Asi kunyange murimo muchizvitarisa kuti munhu anosvika achinoteerera ndikati munyori weparty, secretary weparty, instead yokunoteerera munhu ari well-known worldwide president of the main opposition of Zimbabwe. Kunyange nemuafrica mese Nelson Chamisa anozikamwa kuti aiwa Nelson Chamisa akabata main opposition. Saka ndo zvavaiagiwa vachiti izvi zvavakaita izvi is not proper. And then vanoendera mberi vachiti finally the committee plans to organize a mission to Zimbabwe to further investigate and address the ongoing issues, emphasizing the importance of accurate and legitimate processes in parliamentary operations. Saka ndo the last investigation vakaita vakati aiwa isusu takuda kutumira timu unoita mafurther investigations kuvanyatsa kuadresa maissues ezvezviriitika nyika yeZimbabwe, vanyatsa kukonsulta vanhu vari concerned kuti vanhu vaiva involved sezvamuziva kuti vanokwanisa kuya kuna Nelson Chamisa sapresident voona maviews ake, voenda kuna na Promise Mkwananzi, voenda kune vamwe vanhu vese vachinokonsulta vachinonzwa maviews avo, kunyange nevanhu vekuZANU-PF vachinonzwa maviews avo kuti what's taking place. Saka ndo nhau iripo iyi. Saka paita ma-investigations aya takabva taona kuti vanhu vabva vatanga kutaura kuti aiwa muZimbabwe pashata, ma-MPs akarikolewa nemakancelors anytime chokuna ngobaka vakadzokera muparliament, ndo ma-deductions akatanga kutogwa nevanhu kana zvikanzi ma-elections kana kuti mavotes evanhu ndeyechokwadi vangononzi vadzokere kana kokaona kunzi ngakurwe rerun ma-fresh elections otanga vanhu otanga kucontest, vanhu otanga kutorwa ma-elections. Saka chitiko chakadai chaitika kutaura kwevanhu takaona kuti pamachannel mazhinji vanhu vatanga kutaura vachiti aiwa pane chitiko chiri kuweti chakazoitika kune wamuziva anonzi
Douglas Monzora anova president MDC vakabva vauya ndobva vanyora vachiti April independence is not yet uhuru, freedom is coming. Ndo mashoko akabva apublishiwa na president veMDC ndo vakataura chiti aiwa freedom iri kuuya. Sezvamunoziva kuti Douglas Monzora anga akangoti vanhu vaitoziva kuti Douglas Monzora angofanira Sengizo Chabangu nokuti akatengewa neZANU-PF. Douglas Monzora vanhu vagara vandomuziva kunyange akavada kuadresa rally kuona kunyange vanhu 10 parally yake vanhu vatombomuteveri, asi historically bva kumashure kweso hapana paimbotaura nezvechange kana zviri kuda kuoposa the ruling party. Asi ndo zvaka zvaishamisa vanhu kuti why was the IPU investigation yayo ichikupedza kuitwa neZVAITWA abva vaposta this picture achiti it's not yet uhuru, freedom is coming, achiti freedom yava kuuya. Vanhu vachishamisa kuti yava freedom ipi yava kuuya, wada kunza change ipi iwe wagara urimo zvako muZANU-PF. Vanhu ndozvakatanga kuita makwisa kana kuti aiwa Douglas Monzora anenge anga kutotya akuda kuinda kusafe side ozviita semunhu weopposition. Saka ndiye munhu wekutanga akaonekwa kuti aiwa anenge anga kuhuta. And then munhu wechitu pane mahunga nawo yangofamba ichitagwa nevanhu havazishuwa nokuti pakasiya vanozonjamisa bato reTCC. Takaona kuti vana Promise Mukwananzi akasara kuTCC. Vanhu kuti why is it Promise Mukwananzi ndiye the very person munhu aiposta aiupdata vanhu vananyanya kuteera Promise Mukwananzi vaziva kuti Promise Mukwananzi ndiye anga ari muromo wapresident Nelson Chamisa, ndiye aipublish zvezvo zvatagwa naNelson Chamisa zvavaida kutaura vanhu vaizvinzwa kuda Promise Mukwananzi ende vaitoziva kuti chava chokwadi. Promise Mukwananzi vanhu vazoshamisika asara kubato reTCC. Vanhu vatanga kufambisa vachilikisa mapicture vachiti aiwa Promise Mukwananzi anenge muCIO here, kuti anenge ari involved neikoko kuZANU-PF. Anenge munhu Chamisa anenge akatoshokeka wachiona kuti ndo imwe main reason yatoda Chamisa asiye bato reTCC nokuti akaona kuti the very close friend yangu ari padhuze neni zvanenge munhu atori kuruling party, munhu ari kutomuoposa. Saka vanhu vatanga kuti Promise Mukwananzi anenge akudzoka nokuti pane mashoko akataura achiti we note and welcome the findings of the IPU parliament and urge the government of Zimbabwe to take every necessary step to rectify the anomalies and the return of the Zimbabwean parliament and the local authorities to full legitimacy as produced by the August 23, 2023 general elections. Further, we emphasize that all engagements and correspondences must be based on the 23 August 2023 general elections, including the two contesting presidential aspirations, namely mnangagwa Nelson Chamisa. Ndo patikaona panapa Promise Mukwananzi atanga kuya achitaura mashoko kuti aiwa mafindings avo yeIPU ndechokwadi. Vanhu vatanga kuti aiwa Promise Mukwananzi saka ari kuya achisapota Nelson Chamisa but haasi kublue movement 1 kwakaenda vana anachibaya nana Ostalos boys. Vanhu ndo vanoziva kuti havana chibaya nana Ostalos ndo mabhiza chaiwo aNelson Chamisa. Saka ndo nhau zvairi panguva ino patimire, ndo nhau yakafambirwa nevanhu veIPU vakapinda munyika yeZimbabwe. Yatati tikuupdate sesu isu vafambiri venyaya kuti tipokuudzai kuti IPU zvakapinda munyika medu meZimbabwe zvii zvayakawana. IPU zvakapinda muZimbabwe apa maresolutions akakwanisa kufika apo. Saka tichingoconcluda to this tikuona kuti IPU yakarwa mainvestigation ichinyanya kuemphasize nhau yekuviolate kwemahuman rights, especially nhau yaJob Waskala yekuti aiwa akagariswa mujeri kwemazuva akapfurikidzisa aiwa asara asina kupiwa bail, nenhau yechi2 nhau yemaMPs nemacancelors eTCC eCitizen Coalition for Change aya akabviswa muparliament naself proclaimed Sengizo Chabangu akasvika nobva avabvisa. Apedza kuvabvisa ndobva avati aiwa hamukwanisi kucontesta maby elections. Saka ndo nhau dziri pressing dzakafambirwa neIPU. Ndokuti azopa conclusion yekuti tichatumira imwe futi team ichanoita further investigation. So mhuri yeZimbabwe panguva inoi unongomirira anything from team ichadeploywa neIPU ichiinvestigata the political crisis munyika medu, munyika yeZimbabwe. So ndo patamboti timbosvika muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe patamboti timbokuupdatai panhau dzezviri kuitika munyika medu, munyika yeZimbabwe. Saka musakangana chimbopinda comment section medu mbotudza mafungiro enyu, musakangana kusubscribe, kulike pamwe nekuti on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates anokupa pano paZim News Live.